manhoko dzozuva rokutanda mwedzi uno wakurume. Tandano ichandobuhwa wamohadi wasiya basa nyasi basa rawo ranga riri kuita mutevedzeri wemutungamiri wenyika. Watiwo zvakatanikiwa pachena zvokuita kwawo kwokusikinya tukono ndizvo zvaita kuti wambosiya basa iri. Watiwo wari kutenda waMnangagwa nokuda kwokumbovapa mukana wokutiwo waishande pasi pawo. Dai wakuru wenyikawo wazhinji watinoteedzera akaonoka ukange waita mutsepwedhe yako wobva wandosiya basa. Zvaitekaira zvino waMnangagwa nyasi wagotiwo waingidzira kuderedza zviga zvomupfigwa. Watiwo kutekaira kwokubva muguta uchienda kune rimwe guta kwakubvumiwa palibe tsamba ichadiwa yokuti ugone kugotekaira. Hino mapurisa anga akuja notsambadzi kuti wachagodini ipapa. Watiwo gumbirira rakutanda nguva dzogumi dzomanhoko kusvikira nguva dzo5 dzomangwanani. Watiwo zvitoro wanokwanisa kuvhura zvitoro kusvika nguva dzo9 dzomanhoko. Wanoenda kumachechi novamwe wanoita zvimwe zvokuungana wari kundobvumiwa vanhu 50 bedzi. Wanotengesa zvokudya kwai wanogotengesera vanhu wari kundoenda bedzi wari kugara. Mabhawa wanoita zvokusimudza masimbi nezvimwe wari kubvumiwa ugovhura. Idi pakawanyangarira apa. Wagoreketa iwo wakati zvikoro zvakundofanira kugadzirira kuti zvigovhurwa makuno yano. Waribe kureketa kuti wachatoda kuti zvivhurwe rini kana kuti sei. Waribe kureketa zuva ravari kuringira kuti zvigovhurwa. Idi pakanyangara unosaya kuziva kuti kohoko kurosaya kurongeka kudari. Ipapa zvokureketa zvodzihwa mupengozvi watozviita zuva rakugumisira chairo. Unosaya kuti kohoko wasingaite zvokupawo nguva zvinoitiwa nevamwe. Kwai musha unogara mhuka dzomusango kuManapuzi unogona kundopinziwa mushishi nokuda kwezviri kuitika dzauri nyika kuZambia. Kwai kuZambia dare ikweyo rabvumira kuti wakapuwa mvumo yekugorima nokuchera zvicherwa muZambezi National Park ikweyo wakubvumirwa kuramba wachiita izvi. Zvakanyangaritsa mabi angu nokuti Zimbabwe neZambia palibe chatinogona kuita kunyanya mumhiri maZambezimo chisingavhiringe mumwe. Hino kuti wakuru wenyikayo wari kugotadza neiko kuita tuzvinhu pachena pakadari. Nyika yedu yeZimbabwe inogara kureketa kuti iribe mari asi kureketa kuno wari kutovhura hawo mizinda kunyika dzakatosiyana. Kureketa kuno nyika iri mukugwenga roSahara Sahrawi Republic yatopuwa mumwe mumiriri weZimbabwe ikweyo. Zvinorwadza mabi angu kunyange palibe zvatingagona kuita asi dai wakuru wenyikawo wakufungisisa waribe kuita wasati waita zvinhu. Kwai mamiriro mvura muguta roBulawayo dzimwe nzvimbo atiingidzirei kubva pakaparwa pombi nawaMnangagwa. Watiwo vanhu vareketa wanga wari kuti wakuona zviri kuita nani zvomvurazvo. Tinoimba kuti zvichagoita nani idi mabi angu wareke kugoramba wachinetseka nomvura. Wagarewo kuChipinge kwai waite zvokungwarira waende panzvimbo dzakakwirira kuita kuti warege kugosvikiwa nemafashamo mvura waribe kunhadzirira. Kwai hwizi hosawe wakutoita kuda kuzara nokuti mvura iri kubva kudhamu roRusape pabodzi noRuti Dam zviri kuramba zvichiita kuti zviite mvura iwanditse imomo. Idi wendo huno dzinomwa munasawe dzinoita kupembera idi. Kusarira iko kaita nyika yedu kunotorwadza mabi angu. Izvezvi nyasi kwabuditsiwa kuti vanhu vari kutopembera kuti bhengi reFBC rayano kadhi rokuti rinodaba kuti munhu ugoita
kupinzira mumushini kana uri kubhadhara kundorisepedza pasaiti pomushinipo. Izvi bhengi rechitatu bedzi kuita izvi. Mamwe mabhengi ari kukundikana kuita izvi nokuti waribe mari. Asi kunana South Africa nedzimwe nyika makadhi anonguwa achiseenzesiwa pakanyangara apa, asi tinondotenda kuti wari kuitawo zviri nani. Tiringedzo pasi rese paino South Africa kubva nyasi yatandisawo kuderedza mupfigwa wavo kuenda padanho rokutanga. Izvi zviri kureva kuti vanhu vazhinji vakukwanisa kuenda kumabasa nekuita zvimwe zvakasiyana siyana. Toramba tichindotenda izvi. Kunyange nemakereke kwai agokwanisa kugovhurwa pari zvino zvakanaka nevanhu vakati wandei. MuSouth Africa kwai kamushonga kodziwa mupengo kakabva kuJohnson & Johnson kachiri kuedziwa kuti kazikane kuti kanonyatsosenza sei. Vanhu vazhinji vagovhunduka nyasi vachinyepiwa kuti chikonzero kakauya kari kashoma shoma inyaya yekuti kachiri kuedziwa uye kuti kachiri kutoseenzesiwa zvakanaka. Pakanyangaritsa mabi angu. Kuna imwe kereke kuBrazil yaita basa uomberi hwamanjano vazhinji pasi rese yatiyo yagowakira vanhu vayo varibe pokugara dzimba kuti vagone kuwana pekugara vachiseenzesa mari yozvogumi inobisiwa nevanhu vomukerekemo. Dai vazhinji vandofunda ipapa kana nyika yedu yeZimbabwe ingadai yatoita tuzvino mabi yangu. Mukugumisira paiona waTrump wachada bazvo matongerwo enyikazvo zvavangovanzi nevamwe vada kugoisa pati yawo itsva, asi tinoramba tichindotenda kana vakaita tuzvinutu. Tiri ipapo mabi yangu, togumira pano ndini wenyu Mhandiwe Onhau.